Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya ini mbiri yangu ngunonzi Masimba Mukwanhiri kana Chisi Oneka ruzhinji nzvera. Nhasi ngouya nedzidziso pamusoro penzanga yedu inonzi dziko. Nzanga inonzi dziko ngoAfrica. Sezvangokamborewa parongedzero yakapfuura, nguchireva shoko rinonzi Africa rakavamba kuuya nevaShava panguva yokupambwa kwedu vachirireva seshurikidzo se a curse zvaireva stupid kana rasirira zvichireva kuchipuwa neku, kuchipuwa mudaidzo iwowo nanaShava vaishurikidza isusu raiva shoko rekunyombwa kunzi rasirira kana stupid. Rasirira vakazvirevera pakureva ngonzvimbo yavanoda kusenga segomba, senzvimbo yekurasira marara isina kukosha yekuzadzisa zvose zvavanoda kuzadzisamo. So, shoko stupid rinopupurirana neshoko rasirira. Chikonzero chinonzi stupid zvinenge zvichingoreva gomba rehusvasvi hwakavhengana. Saka zvainzi isusu vanhu vadheva kuri vanhu vari waka, vasina kurongeka vari confused. Saka ngoshoko ravaidaidza isusu naro iroro uye ngoshoko ravakaseenzesa zvakasakisa vagone kubudirira kupamba isusu. Vakavamba vanyomba mwoyo nemidzimo yedu vachibva vashurikidza isusu neshoko Africa vakabva vawana simba rekubamba hushe munesu. Asi Muponesi vashangura kushurikidzwa ikoko kudai kuchiva ropafadzo. Iko zvino muumambo hutsvene shoko Africa Muponesi varishangura kudai richiwa sechikomborero muchiraramo chedu. Saka shoko Africa raakududza manje nemashoko muumambo hutsvene kana zvichinge zvadudzirwa nekunyorwa zvakanaka mururimi chohuvamba, rurimi runonzi umbeya. Zvinenge zvaachirevo cheropafadzo chinoreva shoko romusiki kunesu rwechidudza umambo hupenya buda husvene pedzisira esa chinorarama. Saka raashoko rokusimbisa rudzi redu kudai kumisikidze umambo husvene nekuhupupura uye kubudise husvene kuchiesa chinorarama zvichireva kopuwa simba rekuzadzisa zvinhu nenzira inorarama nekuzadzisa zvinhu nerudo mukupupurira umambo husvene. Saka kunofara chikonzero shurikidzo yakonga kokapuva Musiki Muponesi Nyadenga Samasimba ose vaishangura kuva ropafadzo. Nguva inouya kuchakurukura pamusoro penzvimbo dzinowanikwa munzanga iyi inonzi dziko yapuva ropafadzo yakuri kududza Africa nhasi. Nguva inouya kuchakurukura pamusoro penzvimbo dzirimo nezvadzinosevenza nezvadzinomiririra pamuviri womunhu. Chikonzero nzanga ino inopuwa muenzaniso semuviri womunhu kubva kumusoro kusvikira muchiuno umu kusiri kusanganisira makumbo nemaoko. Saka musoro, dumbu, musana, chiuno zvose nepamunhu siyanisa ngopari kumiririra dziko. Nguva inouya kuchakurukura zvizhinji pamusoro penzvimbo nemiganho inowanikwa munzanga iyi yakuri kududza dziko yapuwa chikomborero chaimbova shurikidzo chinonzi Africa mumbiri youmambo nhengo.